Zita rangu ndoitwa Malvin Leroy Mutomera, aka also known as Mali AP. Ndinoimba musambo wehip hop, Zimbabwean hip hop. Ndakatanga music yangu 2020, ya ndichiri kuchikoro munguva yeCovid. Ndaida, ndiri munhu akakura achinyora music kubva ndiri mudiki diki, but professionally ndakazotanga kuenda kustudio 2020. Chinhu chakaita nditange music, ndakainfluenzwa namukoma wangu. Vairidza music yekuti ndiri mufana kudaro I could relate more, to a point yekuti ndakabva ndazviudza inini kuti ndikuda kutotanga kutonyora music, ndakutanga kutozo layout yesong. Ndakazvidzidzisa ndega ndiri kumba how to record myself, kusvikira ndati aiwa, ndapa point yekuti ndakuda kuti vanhu vachinzwa music yangu. Munhu anoimba, I believe munhu akapiwa platform naMwari rekuexpressa whatever he is feeling, but tinofanira kushandisa platform iyoyo kukudza, kudzidzisa, at the same time nekuleada vanhu. Vanhu vari kumisleada nekukurudzira zvinhu zvakaipa. Hazviafecte iwo chete, zvichiafecta nevari kunakirwa nezvauri kuita, to a point yekuti I say no to those typical things, substance taking, drug abuse. Togona kumufungidzira kuti tiri kufadza nyama asi tichitouraya. Meseji yandiri kupawo kune vari kusimukirawo nemusic just like inini, ndinoti ramba uchipusha. There is light at the end of the tunnel. Ukaramba uchingoita zvauri kuita, try to perfect. Zviriko zvinhu zvinokwanisa kumisa progress nevanhu vanokwanisa kutry kudemotivata, criticism, what not. Take those things as constructive criticism. Ramba uchishanda, hauzive kuti unobudira ku nekunamata nekuisa Mwari pamberi kuti zvinhu zvako zvisvike point yaukuda kuti zvisvike. Dzidziso yandiri kupa nemusic yangu, ndiri kutrya kuda kubuditsa image yekuti anyone can do it. We cannot do it alone. At the same time, music is a spiritual thing. Side kwangu, platform yandoshandisa kuti zvaunofesa iwewe, you can turn it into art. Your everyday surroundings, your blessings, turn those things into art. Ratidza vanhu zviri kuitika muupenyu hwako nekusimudzira vari kuda kusvika pauri. Mali AP, music yangu inini yandabuditsa yakuzikanwawo nevanhu likes of ana Mboni Makava, Chigevha, Shirida ya maindishansira chipawapa, maishirida maindisaiza musingazive nchavo chaita zidhara pamuchamuka one day zvakuvava chabhirida chaona zvichaitika chapera nokasika. Izvezvi ndiri pakugena pawo kuzvirida kauzonzwa ndakurira mubhawa idhirida ndichaenda topu nchajegera tawo chafirita wesa chauya chida kuvhiringa kudzoma zvirifa.